Streets a social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ehe, ndinako kanyaya yake goa kandiroda kuti hai goa rangozara mastreets haisi secret. Ana na DJ Shugeta zvine zveshuwa wena kuti vanhu vakatorambana. Sevanhu vemaskitsi ka unombomirira kure woona kuti zveshuwa risi skiti here kotori kurambana zvemashuwa. Aya rudo rwavo rwangozopera zvisina plan. But DJ Shugeta tafadzwa eposta. Tafadzwa kana anga anakirwa nerudo ka tafadzwa eposta. Kungodayo makusenegega akanda ana kungoda, but iye ana wachona tasingamuona achinyanya kuita dzungu. Aindonakirwa zvangu azukuru muite kwazvo kana mapinda murudo musaita ungati vanhu vasati vakambonyenga kana kunyengwa. Handiti munoita zvinhu kwazvo kwete kungoti kese kaitika uchingonyora musokurambana toseke. Toseka zvinhu zvemaplatform esocial media. So chiteerera kana wanga wasati wasubscribe paSaint TV mukana tinawo wekuti unokwanisa kungosubscribe ujoina this big family. Handiti over 30,000 over 34,000 family members. Aiwa unobva wanzwa kuti wadzirwa kuna mhuri yakakura sei ino. Handiti wobva waisa notification bell kuti pega patinouya nemavideos patoisa nyaya you will be notified tichitwa kuti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Right, zuva razorambana razokanda ana achiti zvine zvapera naBudi Shugeta. Zvinoratidza kuti the previous day vanga vambosangana nani na HKD Boss. Handiti HKD Boss ari yeFreeman. Handiti so vasangana na Freeman vakatotorwa maphotos chichi Freeman achisimpisa. Hana kuti Freeman anga asingatoziva kuti timu rakutorambana mangwana here. Handiti so zvakabva zvaita ndezvekuda ndabva ndanzokuda mvura yekunwa, but anyway ndiri pabasa. So zvaitika ndezvekuti Freeman azonyora posti rake iri panapa achitaurawo zvaari kutaura. Zviverengerei munatsozvionere, zvizumire munatsozvionera. So ndiri kutoti aiwa Freeman ndiye akarambanisa vanhu. Inini hangu ndiri kuti Freeman ndiye akarambanisa vanhu. Freeman se usina kupa vanhu advice yakanaka muzukuru. Aiwa HKD Boss maifanira kuti mupe vanhu advice. Se vanhu makangobva kusangana nawo hameno mwinyi yamakaita nawo vanhu vachitobva ipapo vachibva varambana. Ndiri kuti munhu akarambanisa vanhu ndi Freeman. So kana une relationship yako ka make sure kuti usasangana na Freeman. Zvinodhakwa HKD Boss musadaro. Aiwa ndochanda kundingokuzivisa kuti day before razorambana anonzani timu iri ana baby Honde na DJ Shugeta vanga vasangana na Freeman. So make sure kuti usasangana na Freeman kana une munhu wako. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle and tinokomenta munotenderwa taura zvamunoda panapa hamunotenderwa, but ukatuka chete kandodzorera. Ndichiti much love.